Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. Mudharagezi muri kutaura mashoko akadzama but mawo veterans akafanana mudharagezi ava matsotso futi. Isi tinofanira kufarira kutaura chokwadi. Hazvitibatsiri kufadza muenzi nekumukangira nzungu dzembeu. Mawo veterans akafanana mudharagezi ava matsotso futi. Iyeyo mudharagezi itsotsi. Munhu akungopaumba nekupopota so that akaiswa chihwitsi mukamwa. He quickly forgets. Problem huru yatakaita ngavarege kuzvirova matundundu zvavo mawo veterans ava. Kana tiri sesu vamwe totodemba kuti dei vakafa varivo vapenyu, ivo vana mudharagezi ava varivo vakafa. Because when it is moment for truth, let it be moment for truth. Ngatisaswera tichivaraidza nzara nedhodhi pahuro semhashu. Iyemi vanagezi nemawo veterans vose amunozviti mawo veterans mimi. Dei muri makatofa vana tongogara vari vapenyu. Because vaine mindset yakanga iri different. Ndo zvaikupai kuti maitoziva kuti vanatongogara vari kuurawa nani, akaurawa nani mukainyarara nekuti makanga makavimbiswa heaven and earth. Iroro idambudziko ravanhu veZANU PF iroro manje rekuti vanozoreraisa kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka only unless if they become a victim. Now vanagezi ndimi mava mavictim. Nzara yakanguva yabata vanhu veZimbabwe kubva kudhara. Kubva kuma 1980 kwesoko pakangopinda chihurumende chenyu chakaora ichi, vanhu vakatanga kutotambura. Maiziva imi vana vachimitisiwa, vana vachirepewa. Mune mamwe munototi makomrade amuinawo akarepewa futi mukazvinyarara. Vamwe vacho ndii maitorepa futi mukazvinyarara. Saka hondo yenyu yamaita imaive kunorova bonde nekunoita fukunde mumasango mune kurepa vana. Tinongori neluck rekuti vazhinji takazoberekwa kusina zvigwere zvakawanda. Dei takazoberekwa nguva yeAIDS, dei hondo yemuZimbabwe yakagwiwa nguva yeAIDS, maide musisina kana vakadzi izvozvo. MuZimbabwe waida wakapereresa kuti fu neAIDS. Maitoita competition yekurepa vana nekumitisa. Saka chihovheti chenyu chakabhuruvara kudhara. Takambokuyambirai imimi as war veterans. Regedzai kupinzwa muhapwa nemapolitician. Mukatuzvaira mukanyenduka mukamhanya mukarupima tumayedzi muminda umu mukazvita voho nhasi makusurikwa. Imi vanagezi makanga muripo mucherega mabhurandai nemanyasarandi vachitora nyika makatarisa. Maifungei? Nhasi nyika iri kuchinjani. Izvozvi murototi chiwenga muchikunda wokumozambique kuti atore futi nyika ashungurudza vanhu veZimbabwe. Ndimi maita mufe makasaruta tsvangirai kaini. Muchiti regime change agenda. Opposition irimo munyika dzose. Vanenge vachingori gurupu revanhu vati ngatiitei competition. Haadzisi mantu semadaidzira munoita vanhu veopposition. Iye mwanagezimi. Timi makaipa stereki. Iyemi mune chigurupu chenyu chekuzvita mawo veterans. Ndimi vanhu vakashata stereki. Satani andori nani pamawo veterans emuZimbabwe. Because Satani anga asingamanikidzi munhu aitoti kuna Jesu otomupa ofa yekuti kana uchiri mwana waMwari bika chinja matombo aite chingwa. Zvino imai manikidza vanhu imimi. Dei mawo veterans munozviti mawo veterans. Makangofanana netimiro. It's only now kuti maama victims. This is why zvakukurwadzai. Maamu group rema victims now. Makuzviona manje kuti takairasa. Chii chakasiyana chiwenga naMnangagwa? Makabvuma kuti masoja aite take over nyika. Nhasi vari kungotonga zvechitororo izvozvo. Saka chitororo hachiti chakapera tine hurumende yeZANU. Kana muchigona kuunita vanhu itobatanidzai vanhu tibatane tirwise utongo hwudzvinyiriri huripo.
kwete kuti munoti kwaiti ngatibatanei isusu tigare munyika tichipazigwa dzimba, ngatibatanei munyika isusu tichitongwa zvakafanana neizvo tichinzi pasi nemhandu. Munofunga kuti how do we feel? Mune lake rekuti generation yakura yezvino iyi iripo iri kuita zvepolitics igeneration inokuunderstandai. Kune generation iri kuuya isingazivi kuti muri vana sekuru, unorohwa nekuseri kwouroko ukazviitira dhodhi. Because isi vana vedu hatichambovaudzi kuti kuna nasekuru vano, kuti vanasekuru vacho muri zvinyenga mupani, muri vanhu vasingafunge. Ndofunga kuti generation iri kuuya izvino iri ma22 years paichasvika ma13 inenge ichikurespecta imimi nemaitiro enyu akauraya. Saka veterans ndimi vamwe vanhu muri poisonous, very poisonous, very dangerous again. Ndimakatikonzeresa nhamo yose yatinayo, ndimakatirunzira dambudziko rese ratinaro iri. Iye veterans maitora vasiri veterans muchipinza imo mwana matema danda akagwa hondo muchangu akangoburukirwa mukadzi makamuita mutungamiri veterans kupi chaakakuitira ichi matema danda makamuita mutungamiri veterans kupi veti kupi matema danda muchangu vamaita veterans veti kupi maichifarira chinhu ichi muchichiputsa. Nhasi ya victims makucomplain. Bvumai kukwegura munotora zvigaro munozorora nevazukuru venyu mutamba nekwere, because zvinhu izvi zvamuri kuda kumanikidza muzvigoni. Nguva yenyu yakapera kare. Ukabvunza vazukuru vako mumba kuti unofungei nesu, unokuudza kuti muri tsvina imi. Nemadzishe ezvino ari kukondaminirwa the same way yamakakondaminirwa imi veterans. Vakatarisa vari kuomberera kamadzishe. Uchaona one day musaanomuka vachishowa middle finger nechihurumende ichocho. Vachatanga kuuya pano madzishe kuti takabigwa, vanhu vari kutengesa birthright yavo nokuda kwokutengerwa mota. Iko ungatofara pamba pako mukadzi achiti titambire mubva kure, uchiuya nemota yekudhiraivha yakanyorwa zita reumwe murume. Hati ndo uduzviwo. Ndimi veterans makakanganisa ezvinovapindira vemachechi nemadzishe ndo vari kukondaminatwa the same way yamakakondaminatwa futi yenu. You don't reason. Maifunga kuti zvinosvikepi? Makadzingira mugabe, zvamakadzingira mugabe ndo zvamakasapota, ndo zviri kuitwa zvino, ndo zvamakuchema nazvo futi. Hamufunge temuri makafa imi. Dai taivhota taiti urayai vanagezi vava pasina njerafu nevamwe venyu. Makapiwa mari mukamisuza mari idzodzo futi nyika ikatambura. Ezvino makufa nezhara. Makutanga kuti veterans takabatanidza vanhu. Makabatanidza vanani? Zamei muchiti mhandu ndio anani kana makabatanidza vanhu. Tibvire kumhepo. We welcome you to Africa and Beyond Television Network, where we celebrate the past, present, and future of Africa. We invite you to join us in this journey of discovery and to help shape the narrative of our continent. Together, we can create a brighter future for Africa and beyond.